Magistrate Francis Mapfumo vapa warrant of arrest for Mamavee mushure mekunge vakonewa kuenda kukoti uko kwavanga vachifarira kunoita witness wenyaya dzavo dzeicreator ukuwo brother yaTendai Ndoro yati wedway Maslay Queen regai kuramba muchinditumira mafotos brother yangu muchida kundikanganisa my healing process. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Regai titange nenyaya Mamavee. Admire munoziva kuti na Madam Boss vakashanda vari brand ambassadors vachiintroduce vanhu kuti vajoine icreator yanga iri pyramid scheme ende vanhu vakabirwa mari dzavo dzakawanda. So mari dzakaripotwa dzinokwana kuita $364,000 US. Mamavee na Madam Boss have been going to the courts of law madays amboti one day. Asi manje Admire akabuda akaenda ku Canada kwaari kumbomanya manya nanazuva vachiita content yavo. Izvi hazvina kufadza Magistrate anga akamirira kuti nyaya iyi idevelope ifambe zvakanaka. You are supposed kuenda kuno pa testimony yavo but havana kuendako. Saka since vadambura mutemo vari kunzi vachingosvika vabatwe vapinziwe muchizarira. Nyaya yavo yekuti vaiadvertisa scheme vachidana vanhu kuti vajoine scheme iyoyi zvinopinzisa mujere. Kana iwe wanga usiri part of the scheme, you need to go kukoti mondotaurirana, mopa testimony yenyu, mopa mafacts ari kudiwa, moburitsa macontracts enyu kuratidza kuti you were not part of the scam. News idzi dzafadza mazimbo akanyanya nekuti vanga vasingafarire success nespeed yanga ichifamba nayo Mamavee. Vamwe vari kuti ngasungwe, vamwe vari kuti ngaende kujere, vamwe vakati mota dziya dzaitenga achiunganidza chaakadya chamuka vaiva busy kuskema vanhu nezvinhu zvavo zveicreator iko zvinova papi. But anyway guys, ngatiregei heti pakatumigwa maloya zvinogona kuti vanhu vataurirane zviriveswe zvose. Ameno vanoziva zvemutemo munogona kusiya makomenti enyu kuti zvinofambiswa sei. Asi pane macriminal akawanda kuZimbabwe uko havasi kusungwa. Uyu nekuti warovha ukoti anobva anzi ngaapinziwe mukati. Haiwa guys, hazvidaro. Pane maChina akawanikwa ane powder chena asi vakaregwa. Vakomana vana Chiyangwa nana Gushazi vakaburutswa nebail mushure mekunge vabatwa zvakare vane powder chena idzodzo. Asi vana Raspombiwo vakapinda 6 months nekutiwo vakawanikwa vane mabhotoro 20. kuZimbabwe zvinongodipenda kuti uri ani uye influence yako yakamira sei. Ndiani ari muhomwe mako kana kuti iwe uri muhomwe mani. Saka vaya vari kuda kucelebrate kanyayaka aiwa zvinogona kushaya basa. Then Ndoro wati iye wedway ndatambudzwa na Maslay Queen vari kuramba vachindivinga kuinbox vachitumira mapictures avo vaine mukomana. Hasi kuziva kuti anofanira kuita sei. Mashoko ake ari kuti, dear ex-girlfriends of my twin brother, please I'm kindly asking you to stop sending me your pictures and videos with Tendai. I have million pictures and videos that I can watch if I miss him. Keep your pictures and your videos to yourself. I don't want them. You are disturbing my healing process. Let's respect each other. Saka vamwe vari kuti aiwa kaba munini. Nyaya iripo ndeyekuti vari kuedza kukuratidza kuti vaivawo mulavhu. Maslay Queen anzi chimiswai aiwa zvanyanya. Mukomana ari kuti hasi interested. Pamwe pacho maybe navo vari kutoendawo through their own emotions and face yemukomana iri kuvareminder munhu wavo. Remember, these are identical twins. Unenge uchitoona mukomana wako achitofamba mustreet but uchiziva kuti mukomana zvetakafushira. Unenge uchiti maybe ngavaite take over legacy. Unenge uchiti maybe munhu waanika tongokontinya. Kana paine vana unenge uchitoti ava ndo daddy venyu handiti. But aiwa mukomana ari kuti you are adding salt to the open wound. Neniwo I'm going through my own processes. Nyaya yekuti nhasi patumigwa nebhebhi rino, rimwe bhebhiro, munhu wese akazara muinbox. Aiwa guys, hazvizofambi zvakanaka. Zvimwe zvacho unotoona kutoti vanhu they are so inconsiderate or maybe they don't even know the implications of whatever they are doing. Aiwa chivaregerai. Wese atumira message dei matumira sorry kana muchinge musati mapinzwa mublock view. Tokumbirawo mukomana wese ari kutevera achida kukumhoresa kanda mublock view uzvigarire upenyu hwako wakasununguka. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like and subscribe.